azvina kumira mushe mhuri yeZimbabwe. Panapa ndiri kusangana neimwe nyaya inosiririsa, inorwadza mwoyo, zvandibata-bata ndichinzwa nyaya iyi. Kudhara isusu tikura taiti maprofession aitobhadhara ka waitodedzera kuti when I grow up I want to be a teacher, I want to be a doctor, a nurse, engineer, pilot and so forth, zvichingoenda zvakadaro. But nhasi panapa ndiri kusangana neumwe munhu ari kusendawo kuinbox kwa-award winning journalist wopo Ching'ono akutaura kuti how are you Mr. Ching'ono, zvinoita here kuti teacher ashanda 38 years opiwa pension ye $260 and 4,000 zigi. Ndarwadziwa, handizivi why tichishanda 38 years asi minister achipiwa loan ye $500,000 for just 5 years. Ndinotangira pai ndaiti ndichapedzisa kuvakawo musha wangu kana ndaretire. Ndo situation iri kuitika. Munhu apiwa $260, 4,000 zigi, autonzienda zvatoita. Ndo nigirigini yako yo package yekutonzi washanda 38 good years. Makore esewa, but munhu akangonza kungoita minister of chakuti ende minister for your own information hapana kana chikoro chinodiwa kunzi munhu anzi minister. Iko zvinezvi iwewe ukangooneka kuti airinenge rakangofitwa kana nekungogara kungosvika wakatopinda muofisi wakutoita zvauri kuita ikoko zvese zvaunongochita unenge uchitoadvaiswa ikoko because kune timu rinenge rakadzidza racho chero ndo rangashanda newe iwe chako chete unongongori minister chakati minister of chakati iwe unofunga kuti vanhu vese aurana namaministries vaiva kana kuti for example retired general Chiwenga vakaitwa minister of health vakamboita nigirikini profession yeudoctor vanoziva nezvekurapa kwavo chako asi munonyatsokuziva kuti ndekupi handiti but ndo zvinoitika ndo example yandiri kukupa kuti ndo zvinoitika pazvinhu zvaya zveuminister ndo kuri kufevherwa ikoko because maministers muZimbabwe munhu akanzi minister I think muri kunyatsonzwisisa zviripo kunzi minister hakuna munhu anonzwa minister ari weimwe political party isiri ZANU-PF muZimbabwe muno as long as ichiri kutonga asisa zvakamboitika zvakangoitika chete paya madezi eGNU kuti opposition yakauyawo nevayo maminister vakasanganisa vakatanga kushanda vakadaro iko zvinezvi kutongoreva kuti muchidimbu kana uchida unenge wakutongojoina chi wazvona because iwo apa 38 years dzedzokwaroedze unenge wakanzi dai wakatongojoina chi wakatongopinda wakadaro nechikoro chako amene muri Zimbabwe muri kuzvionawo sei ndozvo zvimwe zvinhu zviri kuitika muZimbabwe munomu muri kuionawo sei nyaya iyi kana yakadai so man.